Muripo yenyu? Masora sei. Tasere edu. KuMuJudha ndevi. Ah MuJudha ndiziva ngokuda. Ututa ututa ututa. MuJudha zvesandori nerime baby izvozvi. Chimbana cheche kona ngiri. Ah. Nemagwari rava nechimbana chiya muno muzvati ndochina MuJudha ndi. Izve zvivari vese izvi. Chitende munwana inde inde inde. Ende kuda pamudu nhasina babangu mwera chava. Buda mambo kuti kuzvizva turi ma buda. Buda buda buda. Buda MuJudha buda. MuJudha uneshuwa iwe. Kuti shuwa neshuwa tungavati nechimusikana chachi mbarati. Imakati chi. Makati amudi murume kuti azvibuta kuti zvisizanana ripa ripa mbeda. Ndiri training nechimaichi. Manhere chipepo mandiri chamuhuru ndechiko chamunyurudu.